tiudze pana wemadrugs munoiona sei? Ine pana wemadrugs hanzvadzi yangu inofarira hangu mukozodo. Asi mukozodo harizi drug here mukoma? Idragi but muri kukanganisa nekuti pamese pemuri kukohomedza hamuzi kutaura kuti mukozodo wakashata. Muri kungotaura zveguka zvembanje. Why musiri kutaurawo kuti tumbwa tetiri kumwa kuti tiri kudonhedza vanhu vakawanda chaizvo? Saka tikafamba tichitaura kuti tumbwa kuti twakashata munosiya here? Ndinoimba kuti imwe wacho munotomwa here kambwa aka? Kambwa ndinomwa zvinototi izvozvi dzikatori kumateresi. Saka tikafamba tichiti siyai kambwa musamwe kambwa munosiya here? Ndinosiya kana mataura mapablisha nekuti muri kuhwiga kambwa aka. Tiri kutaura mukozodo neguka. Muri kungoramba muchingoti guka guka. Asi tumbwa kuti hamuzombobvira kutaura kudai. Saka semimi matititi titaure tumbwa, chisunungukai kuudza vamwe vateereri nevatariri kunzoko kuti mukozodo idrug uye drug rakashata vasiye mukozodo. Right, hanzvadzi mabvunza zvakanaka. Asi machesa hatina basa retinaro isu. Saka tinongoti kana ndaonawo koini ndotengawo kambwa ndomwa. Ndikaona kapondo noenda kuguka. Handizvo here hanzvadzi? Ndizvozvo chaizvo. Ndikaonawo futi dhora ndoendawo kumbanje ndonoshuta. Saka apa chichemo chenyu muri kuti chinyatsobudai pachena? Chichemo changu chendiri kutaura ndechekuti munhu ari kurova guka haangoibenzi. Asi ari kumwake mukozodo iyo mpfirepfire yaMwari anenge akupishira kuna Mwari. Saka tikati izvonizvo tikaisa chichemo chekuti vechidiki vati vari kuda mabasa, vechidiki vari kuda zvekuita, tinokwanisa here kuderedza kuti musamwe mukozodo ine guka? Mukadaro munenge magona nekuti kana nenofuta handitorinawo basa ratinaro. Dai matogona kutoti tiwanawo zvimabasa tiwane kuti tisaswere tiri pamabhawa, tisaswere tichiita zvemadrugs zvimuri kutaura nezvazvo. Nokuti pasina izvozvozvo zvakafanana. Munongoramba henyu muchiita? Tinongoramba continuous. Aiwa, tinotenda mukoma nekutipa mashoko enyu. Aiwa, stay away from guka. Chokwadi. Amen.